madoka chete mabi yangu kuti kutambire kunhaudzo manhokodzo zuva romakumi mairi ina mwedzi uno wakubvombe kambani yozinara yakatanikiwa pachena kuti uori hwayo hunotori kundangoma kuriraidi nokutoti hwakurukuru wanga wagare hunde kambani iyi makore ya2006 kusvikira 2014-15 wanga waribeka namapepa okufundira mabasa awagoita wamwe wacho anosanganisira Precious Murowe wanga waribeka nachino wari wamwe wakaita kufundira kuenda zvokucheche paribeka nako ziva kuti wagoendesiwa sei ipapo asi tinoziva kuti wamwe wavo wanga wari masoja pakanyangarisa mabi angu ndosaka tiri kuti daino mufefete mukuru wehurumende anozivikanwa pachirungu kuti auditor general aburitsa zvaakaferefeta mugore ra2019 taigoonerera idi heno mabi angu toramba takandoringa wanhu wagopfuhwa kugweru wechitatu wacho abva apfa nyasi kwaiya apfa nokuda kwokupfuhwa ikwaagweita zvinorwadza izvi heno mabi angu tinoimba kuti nyadenga achareka ugotiita kuti mvura ireke kugonaya gore rinouya rimi wazorore murugare wagwarashiwawo kuna vamwe vanhu vari kuita mapwapwa okugodedzera kuti dai masoja akaenda kohwa hondo kunyika yeDRC mugore ra1997 wabhadharwapo kare kuti wakaenda kohwa hondo tosaya kuti vanobhadharirwei nokutoti ndo vamwe wakakonzeresa kuhondomoka kwenyika pawagoendapo idi pakanyangara mabi angu toimba kuti chirwere ichi chichagopera ichokwadi kuti ivhu rinogara useenzesiwa nobato ZANU-PF kuita zvokusikinya tukono pai makore 2008 zvichienda mberi wachombo pawanga ariyo mukuru wehurumende wagopa ivhu rakawanditsa kuvanhu wachindovapa mahara hawo ido chokwadi kanzwiro guta roHarare yakataikiwa novhu rakawanditsa kureketa kuno heno kana rikagobenutsiwa ivhuri nokuti tiri kutoridawo Jacob Ngarivhume nyasi aenda kumbare kurakura manyara anga akaunganidziwapo akurakura manyara asi anga atozvidenhera moto muziso futi pokare nokutoti mapurisa anoita zvokumisa vanhu waenda kuungana ikweyo kuti ari kuitei zvinotoshamisa kuti kutsvaira manyara kwakuita kusungisa chere mabi angu dai waita atusvinu wakuruwa pai kuno rimwe gweta rafunga kuendesa zvakaibva kuitika zvokuchinjurudza bumbiro romutemo kumatarotsi mhosva toramba takaringa nyaya yeyi kuti tione kuti ichagoitiwa sei kumatareko tichimushuvira tusvinu mugwetayo bazi ropasi rese rinomirira kodzero dzowapwere roUNICEF rati riri kutsvaka mari inoita madhora okuAmerica makumi manomwe anoshanu okuti ripe wapwere zvokudya ichokwadi kuti nzara inogona kunge yakaringana nevamwe wapwere nokuda kwokuti dziwamupengo rakaita kuti zviitike izvi pakanyangara mabi angu tinoimba kuti zvichachinjirudziwa idi mudzima warobonga wariringa gore rino nyaka tichaita kungwirira mabi angu kwai Zimbabwe ichagona kundopuwa bhiriyoni ribodzi romari yokuAmerica nobazi rinopa mari pasi rese roIMF izvi kwai zvichagoita kana wabva kumusangano wavo undichaitirwa muna 10 ichokwadi kuti Zimbabwe wakuru wayo wakatoita kuringira wari kukwena muno kuti dai zvandoita tonoimbawo kuti vachagoita kuti zvirerukire kuvanhu vese vese pai makwiriro zvinhu mwedzi watabvayo pamwedzi nopamwedzi anga ari chikamu chibodzi nochidimbu kubva muzana asi pagore nepagore panga pane zvikamu 120 kubva muzana tinoimba kuti wari kureketa zvisvinu zvavari kuita zvinhu kurambidziwa kwakaita kuvanhu kupinza motika dzano makore 10 zvichienda mberi kwaita kuti bazi rehurumende rinotsvaga mari ririwo mehwe kureketa kuno zvatoita unge vanhu vavhariwa pombi yomvura nokutoti waakusaya kuti woita kudini ichokwadi tiri kuringira kuti hurumende vachagochinja maitiro wagofunga pokare mari yavari kuruza kureketa kuno heno mabi angu tinonga takandoringitsa titatamuke kuenda pasi rese pai muSouth Africa masoja emo agopa wanhu woku
nkomanzi mabhiriji matatu pai mabhiriji matatu ya ndio wagoya waka wegani ichokwadi masoja edzimwe nyika aiwa anodadisa tindori muSouth Africa mokare pai zuwa rochimakumi mairi nonomwe mwedzi wa guru ndipo pachaitiwa sarudzo dzomatunhu ikweyo toramba takandoringa tichigokupai zvizere isu wana mhandiwo nawo. Tanzania mutungamiri wayo agoti iye akuda kuti aremekedze zvinhu zvotonge hogutsa ruzhinji heno kana zvikange zviri zvechokwadi kana kuti akazvikona zvaari kureketazve toramba takandoringa apo kare tichigokunyepai pazvinenge zviri kuitikapo. Pai kuno mumwe munhu akagadzira kamari kopadande mutande aita kunyangarika nomari inoita mabhiriyoni mairi chaiwo okamarika idi vanhu vari kurwadziwa mabi yangu nokuti vamwe wangu wakaisa mari yezvinhu zvese ipapo heno kana akagoboeka asi iwo kunyika yache yokuteki wakutoti wakutsvaka kuti wamusungise zvakanyaka heno mabi yangu pakanyangara apa. Mumwe aitamba nhabvu kuchikwata chonyika yoCongo pai aita kuti kuitiwe nhumbi mbasha dzinogadzirwa dzache pai mbasha dzachedzi dzinenge dzakatoisiwa iye paaiita zvokutamba Emmanuel Kidiaba anga ari munhu anobata mabhora ochikwata chonyika yoDRC toramba tichishwira kuti abudirirewo. Mukahatikidzwa kanyasi pai chikwata choMan United chaita vatsigiri wacho wakuratidzira wachida kuti wana Glazer waridziwe chikwatachi wabve muchikwatachi heno kana wakazvikona nokuti palibe hano mari yokugotenga kuti wabudike. Tiri papo mabi yangu togumira pano kwanyasi ndini wenyu mhandi weyo nhawo.